Mazaba Thomas. Kana kuti Mazaba Joshua. Ndisiwa ndisiwa kuti Joshua. Shakatanga. Ndinge ndiri mamura pinda kuno ndakazva kuchiweshi ndibva ndapinda munomo kunge kuri kudombure ngoni vataiti kudombure ngoni tichibva tauya mamura pinda munomo tichingopatsanura nawo kusvika atavhura masuwe tinawo anokwana iwo 9 marenje kana kuti masuwe zvino zvichidaro tichifamba ndopa ndakarotiswa panzvimbo ino. Paine mushakata uyu mushakata. Digidigu. Rangiri hundiri mushakata usikuope. Ndakafamba ndichibva ndasvika muno kwakupatsaga pari pasango pana. Kwakupatsaga kwakupaona kwakubva tatanga kuita nzvimbo dzatakaita kusvika tiringe tiri pano. Zvokuna nguva dziri nzvimbo ino chiri wakanzi chaiwo. Yakauya takataura nayo takapiwa permission. Zvisi zvakafamba mune runyararo ndosaka nhasi tiripo pano pamasuwe pano chinzisuwe rinyiri dzinomwe amazaba Thomas Madziwa ndomafambira angu mukufamba kwenyu nekurondedzera kwazvinoitwa zvoratidza kuti mimwe yeminani yamunoita yakafanana neyaitwaona Mozisi yekubata baka twarichita nyoka nekudini kudini zvinofamba sei. Mafambiro akaita seizvozvo semafambiro iyayo tinongi tangonzibata tinonzwa mazuva anenge achiuya tinongonzibata totobata chinongi chaakutoshanduka totoshanduka ipapo chichinge chine kodzero yekushanduka chaakutoshanduka chikonzero simba ratakapuwa naiwo musiki chaiwo ihuro tinotokumbira kuti baba tauya chichinzwaiwo upiwa chekutaura kwakaita kuti wakakumbira ndinokupa chawakumbira kubva ndiri mudiki nenye kana kuti kubva pakubarwa pamwe ndakabarwa zuva remugwera nhasi zuva ranhasi mugwera zuva 15 December right pari pachechi sekuru wangu anonzi Nathani Madziwa nechechi hombe yakatowakwa iri pagambi parugoi akananzara yekuti pandakabarwa inini vamai vangu vangu vari pachechi ipapo vanhu vatobarwa pachechi ipapo muturi muchechi zita randakapiwa rekuti Thomas iri takatoripiwa nemweya vanguva dzika tsanangura pana sekuru vachitsanangura kuti uyu anonzi Thomas nanhasi uno ndakangokura nichinzi Thomas pandakazotanga dare remweya mutsi nokufamba navo nyenyedzi yakatsandangura pakufamba kwangu yakati ndonzi Joshua nanhasi wose vanondiziva vanonditi Mazaba Joshua ini Joshua ndini ndiri pa mazve kudzidziswa kumatare ndichi muduku ndakazvitanga ndiri 36 vangu chikuru ndichibva ndafamba ndapinda pana iyo ndakapinda ndichikurusa toenda kuchikuru takubva kuchikuru kai tobva tatanga kuda kudhidha parwizi kudhidha kuya kwakutosara apa ndandatombobuda takati endiende ndikataiya chimbomirai pakuti chimbomirai ndichibva ndatongoenda so ndakaenda navo vakabva ngumhanya kumba kuti ndozvaitika mukomana asara kumvura vakasara kumba vanaumbochemawo vakabva ngushirawo mutungamiri wechimuchengeta iwo ari ikwewo kuda kumuona kuti ari mupenyu adzoka ndichibva ndatongosayiwa ndakadaro ndichibva ndagara mumvura imomo zve3 months 2 weeks ndichitorarama upenyu waitorwadza wokuti nhasi ndopatakazobuda tanopfungwa yekuti ai jai yava namuramba namuramba oye dziya dziya nemabhurimu ndozvatainge tichirarama nazvo ikoko mumvura wamo shamwari dzedu dzange dziri nyoka ndodzaive dziri shamwari dzedu chete taitoziva kuti uku kumusoro kwasekuru zichireva kuti sekuru ndo kwatinge tiri kutotira apa uku kuna sekuru iyo ndingori apa ende hapana chinosvika pauri chinokukanganisa
ipapo ngoye kujeme ngona zvese zvakarongika zviri hove dzenyu dzoto dzese ningi dziripo unongoro kutura iwo kuda chami nacho nitendero chindinacho ndakaona kuti kuchiwa kugara ndichingochiwa kugara ndaita kwakanaka ndinoda kukuti Mwari haadi nyama yemunhu anoda mwoyo wemunhu ndosaka ndakati ini mwoyo wangu wakachenda kuna Mwari kuzviririka handifungi kuti ndingave ndichikanganisa nyama yangu mweya wangu kutinda kwangu bane fuja makereke mazhinji yakafanana neana Roma wanani wanoti umwe wachitotenda muzita rake Jehovha saka kutenda kumunhu ndokunodikanwa naMwari mwoyo wake kuti mwoyo wako wakarurama zvakadini wabvuma kunge wakarurama naMwari zvisi zvinokufambira daiki pendini panapa ndakapfuka mapo ndakanamata ikumbira zvinhu kuda naMwari ipapo ari doke zuwa zvinhu kuda sezvipi panapa ndiri panapa kufugama kuti Mwari ndiruda chakati izvi ngawo mudine munhu ane mari ndine mari yake awa ndine munhu mari yangu ndina mata kuchumari ndimakati dzangu dzinofurira paruware asi dzinoguta chindiyamura yepo nguva ino ndokuti gara pano zvika munhu kuti apa dzavo mari dzingi like ndakupa chikwereti chako utwini zvandatochema panguva iyo zvatodini zvatoita mungadzokera kumashure zvishoma kuti mumvura mamakaenda makabuda muine basket raive nechii basket basket iri raive rine tsvimbo nhatu range rine tsvimbo nhatu nezvimwe zvange zvirimo tatsangamidzi akata miyange ngirimo yekuti zvaoda munhu ndozvounenge achiita nitsimbe muri kuona rakangano iyi inobuda dope yakabuda apa yakaruira padombo kanga rika arwa yakaruira padombo musaonda bo ndo imwe yange irimo yoyo makazokwanisa kunge muchienderera mberi nechikoro here sezvo makatorwa muri grade 6 kuendera mberi nechikuru ndikanyipi ndakambotienderei mberi nechikuru asi zvange zvakuitika muchikoro imomo ndezvekuti ndakatarisana nebhuku kuda kunyora manotes zviya ndinenge ndakutonyora dare raticha ari kutidzidzisa kana ari panekisti pangu apo ndakutonyora matambudziko ake pabhuku ndozototi paya panonzi stop writing paya ndotomirawo sewangu pakudzokesa mabhuku angu ndonomakisa paipaya tichaona kutoti iwe dzoka pano ndotodzoka pano wanyorei hati manditinyore tanyora zviizvi iwo tidai zvoyo nhingundomuziva kuti endomuziva zvakaitika izvozvo 7 times ndibva ndadzingwa pachikuru zvanza tikwanisi kufundisa ndodambudziko randakasangana naro kuchikorero nhasi kuti ndinyore kashoma kutonyora mazvicha nendonyora dare remunhu yeshe kutonyora dare remunhu zvondondinetsawo kuti kuti chii chinenge chichitoitika makazogumira grade ani ndakumira form 3 iva ndakakumira tiritsanangurirawo marapiro amaita nyaya yemupurwa yakaita mbiri kuno nyaya yamupurwa iyi vana baba vakauya kutirangu mumashoko pamachoko apo vana ndiri pamachoko apo nyaya yange iripo inyaya yekuti baba vaikuno taona mupurwa mumba ndoendapo aripi tiradza ari mumba mawasikanawo ndosvika pa mupurwa
Dina rakatu tira badari ripa. Sangari pumpulu wacho ndoto mutu. Kutomu guma wadaya utu batu ndiruma pa gumba. Andiruma pa gumba hapa. Jivanda, neza simbo yangu pasi. Mbeba ni ii. Wanda hilo neza, na angodo neza mbili kwa kiku msoro wako katipa afira ipa. Kwa jimita kura mpuhu wawo yao ya kwako. Mvura padumba hapa. Mbaka atuwa. Kwa kuona bond queen silver ya 50 cents ya hili hapa. Jire wati mpuhu wawo ya ayitotora mari. Zimu mpai mama shendiza kwa anga atutuwa. Siku chua. Duma unira andaka ita kutanga atuwa mpuhu. Nyai kurala nyewa nasikana wepamba wengi kamila zangu. Angaji dara no anasikana wepamba pachi. Ita maswi, ukuti aruru wa yesi pamba. Kufakuna maicha yon, wangu wakungwenda kukwa ya ugasinga gumu. Kufakuwa na wadiki. Wangwenda nguwe wakasinga gumu, washifamba wa shinti. Pani mkweru karambapini. Shaka kwa zuzoni ila. Huku zuchu, kiyo ni mkweru kuona wataka zuita. Mpulu, wangari mkuru kwa suha. Wangari mkuru. Koita na uyama ye vaiita mazikiri. Ii, amai wapacharao. Wange wala amai wakuti. Wange wachichikiri wanini si yao. Mbia wapa nikitu. Wachichikiri wanini mbia wapa nikitu. Waka uya kunu kumanao afa. Kandaika na njirota amai hawa. Wachiti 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 uya wachiti. Kutana ni mwanangu hapa ndufunga ratipezi ndio wakati kapasu hita. Nekati, ayu, kutu mkuzi, tino sunga pana pae mkuzi kutu. Zawai itai wewe, mwana waka ya iye, tuita zukuti akuzo kiri. Uguru, isa iwewe mwona kutumundi ya kaaru, kusika mwanangu shuka hafi. Kwenzeru mwana ye, njimu ni mwana kujita mikumu, sito mwana ila kutindoda kuona ni sakati. Kuti ujo. Ndiye akakura. Tifataita mingu zateka ita pano. Naka tichinda ni dombo hii. Kumba kwe yu tufenda na. Naka tichinda mingu tulike mungu mungu. Mune mungu zwanzi yuripu. Nye mungu tulike mungu. Wasitulike mungu. Paya. Kwa kwa ufenda kukati. Nwasitulike fukati. Kona maewa ya katuri mpira kana. Kumbu fika apana. Watupiwa mazambi ya paya. Munira munira murukutsa gene karusiro zimu nautanga kuchema murukutsa gezi kwaitanga kuruwa saka ndakabva zvindifonera zvandi madzimba vamuri kwero kumasu ndakati ndiriko zvano munhu ata mubati saka atakwanisa kusimuka ndakati chimuruwa imbama imwe chete kumusana aiti si azvizvarwi aibvaro imbama iya ndoku putunura kwakaiti achirwa imbama ndisunukura mikuno. Sakai mashandiro yenyu munoshanda sei? Muita zvido zvemunhu kana kuti? Ini mashandiro angu yenyu ndinoshanda zvido zvemunhu zvada kuitirwa ndozvindinoita. Handisarudzi kuti changu ndeichi. Chese chinoitirwa. Chinoda kuitirwa. Ungava wakabirwa, ungava uda kuroora, ungava usvaga basa, ungava uri. Nekuda kwebofu rakange riri pamombe yararapa. Apo pamhiri apo, mazuva ndasvika muno, vakauya ndo vakakwanisa kutema panapa ende ndo vanhu first imba iyo yokurara pandakaita choto mamurambinda. Apa pazoto apo, kuuya, vakauya naye, vauya naye, ndo yairipo yakakurohwa nezvishiri. Kwa tungo pufu mara marungu. Nakati marungu zuru. Saka nguwa hitha asukuna. Kwa nza asukuna. Chifonda wata wata zukumuna matenda. Kwa tenda mtuta zema lemoni. Sao jimukaka. Nishuga. Nina matenda gindina ya kuhu. Chifonda zisunga nisa mungu chitini. Miku zangu kuno. Naka umpa 3 hours. Zikuna. Akatanga kuona pano akararanza simu tu. Ndona kata fishi.